Mainini maswera. Mainini. Chambonzwa here. Muri busy sure. Chambonzwa here nayo marara. Muri kutsvaira chaizvo. Muda kunyaso chinanika. Makanyatso bata bhesi ramuchembereka ndo panoningirike panoyanikira muchembere mbuya chazezesa ipapo. Anditika. Kandingirike kafuloka wega. Ndatika ndiyanike magwere ke baba. Matogona. Ani makaona kuti uvhu wakutopera. Sure. Chikaoma mumba maita sei? Tobva nangomanya kuchigayo. Mama kuchigayo. Anditika. Ndiri kupaona zve. Zvakaoma mai. Saka zviri sei? Mushe maswera iyi. Bobo. Zama muri kutamba nadzo kambudzuka tu. Tirimo kungotenderera. Bati munoziva Mainini wano, unoziva wano mundaini muno mune soko. Matanga. Aiwa. Haisi nyaya yekutanga. Ndoda kuti munzwe. Mafanizi munomawanza wewe. Hapana mafanizi. Muziva wano ndiri kukusvokanza. Mwakaona mukadzi wakaenda tichaona. Mwakamuona. Mwenye mukadzi akaunzira mukoma wacho. Kutaura inini? Kutaura inini? Hausi kuzero na Mainini mukadzi womufana wangu. Vari kuita sei? Zvakanzi la moto makaunzirwa mhenya. Mhenya yemukadzi. Vachirera ini rakati kune mumwe wake ariko kumbuko atisiri kuziva zvo. Imimi zveMainini tingataure kuti mukadai anga ari mumwe ndindaenda ndotaurira uyu. Bamukuru. Zikanzi Bamukuru munozviwadza izvi. Ndikati mukadzi ndewa tichaona. Zvikanzi la moto muda kuti vhara. Takatonzwa .com rese. Ndikati munongoti makanzwa .com rese rimwira mukati. Zvikanzi tikuziziva. Muda atisi kuziziva. Kana muri maiguru muri kutaura masoko kutaura kuti kudini ko Bamukuru. Munharaunda musazodaro. Kutaura kuti kudini. Vanhu vanenge vakutoda kutoti vhiri. Kutaura kuti kudini. Iwo masoko andiri kutotaura. Ekuti inini nemere. Zviri kunzi kudini, zviri kunyatsonzi kudini, zviri kunzi inini nemi tiri kufambidzana here chichi kuti. Vanhu hamuwazivi here Mainini. Ndosaka handiri kuti imimi mukada kuteerera nyaya dzemuzvibhorani idzi hamuna kwatinoenda tinogara tichinetsana panapa. Asi imwe nyaya yange ndoda kuti ndikuonesei Mainini. Imimi Mainini kutaura chokwadi. Muri kumbozvionawo sei nenguva yamagara kutaundi muchizouya muchizosiyiwa kuno imimi natichaona. Muri kuonawo sei nguva yamagara imimi musina mwana. Handiti mwana kuda kwaMwari. Kuda kwaMwari. Bati kumwe kwacho munofana kupepuka. Muchinyasoona kuti asi nenguva yese yatagara iyi paifana kunge pana something up. Something. Kana kutombonzwa kuti pasvotoka pamiri. Pana zvazodai. Zvinapa hapana kana chenje kana kumbonzwa kuti nyoka dzaruma. Saka imi muri kuti. Imi muri kureva here kuti mbuya ava vadiwo kazukuru. Vanokadaka kana isaini muda kuita sei? Itai action. Action inenge ipi manja? Action yamuda kuti ndite ndeipi? Ndochimuurira here tichaona. Kana kuti muda kuti muri kuti tichaona zvarise here. Mukuedza kuti kudii? Muri tichaona zvarise here mukuedza kuti. Aiwa. Chimwe chandoda kukuudza Mainini. Zvimwe zvinhu tofana kuti torwadze pasi pemvura. Zipi manje? Imi muri kuno mukomana ari kutaura chimhanya kusaka tushuka chichichi isu tichitorwadze pasi pemvura. Atsana kuraika kuti pasi pemvura. Izvo pasi pemvura togona kuto kana kutodanana chaiko. Inzwa izve Mainini. Ndazviona kuti hamuna kukwana imimi. Ndatozviona kudhara kuti hamuna kukwana. Kukwana chaiko ndokwamusina Bamukuru imimi. Seko muchititsvaga mangwanani akadai semimi. Handizvidi. Handitombozvidi Bamukuru imimi. Ndatozviona kubva kuya kwese kwamaita netunyaya twenyu ndandichikuona hangu ndachitonge ndiri busy nekutsvaira muchititarisa. Saka action inenge muchindiitira muchitsvaira. Inini manje kuitira imimi action. Handimati kumavhakari penge muchitsvaira. Aiwa inini manje kuchitira imimi action. Kutambira tichaona hapana muchitsvaira. Imi kani ndio matsvairira angu kani ndakangokura ndichingosara ndakadaro. Inini manje handisi kukuitira. Ina handitozvidi hangu. Tichaona kumutaurira. Mungamutaurira. But habatikane nazvo because ndikuedza kuda kukuonesa. Nondikanganisa. Chatombozvidi. Parai tichaimba. But pamwe pacho mungangobatikane henyuka. Pamwe pacho Mainini damanga muri mumwe taingoita dzepasi pemvura dzisina wowo. Dzepasi pemvura kuita sei? Pasi pemvura kuti mundifanire imimi ndakabvira kuona kudhara. Kuti hamuna kukwana. Asi action enge muchitondiitira menge muchindiitira. Matsvairiro enge muchitama. Mungati ndingatadze kuti ndinokuda iwe. Katsvairiro ndokanoita ndikudei. Katsvairiro. Mungati katsvairiro kamunoita ndingatadze kukudai. Discuss TV, inonakidza zvekuti kana wasa like pa FB, wa subscribe